They would want to explore more around this issue. We would want to look at the issue of drug abuse. If it is affecting these interventions, we do know when we are looking at people who live in the streets, that's where drug abuse is actually quite rampant there. So I have John, who is not new, on our webinars, as well as Love More. John na Love More. Tokuchingamidzika kuno ku National AIDS Council kwamayazotaura nesu muchitaura nemhuri yeZimbabwe. Ehe. Kunge makatsamwa kunge makaita sei. Tinotsamwa tutu understand. Munotodi understand. Kuti mutaura nyaya dziri kuenda neku. Anditika Love More. Iwewe zvakafamba sei kuti uzopedzisira wakugara mustreet? Iwewe. Ndaigara namainini. Mainini mukadzi wababa. It's true. Saka ndisinganzwanani padina. Ingoitirawo zvaida. Nino ndaido zvangu zvindaida vasingandiitire. Saka ndakatongoona kuti apatiwirirana. Ndatotangoitawo izvi kutengesa. Ndokundakatangosvika kwaMutare. Chitengeso dzimwana ndasvika kuno kuHarare. Waibva kupi? Ndakagara kuno Mozambique. Namainini maiva kuMozambique? Saka iwe uri Mozambique nerewe? Saka wakauya kuno kurini? No, ndakauya 2004. Une makore mangani? Ndandine between 9 years. 9 years. Komutauro waizvifambisa sei? Mozambique mamuri kupi? Mamuri kunotaurwa shona? Wakazvifambisa sei kuti uzogona shona? Imbeza boda timber. Pai? Imbeza boda timber. Shandisa pena ronga road. Aha. All right. Saka kumba vari kuziva vakazombokutsvaga vari kuziva kuti uri kupi? Hausi kumbofunga kumba? Ndotombofunga hangu mari chete sobati. Because kune munin'ina wangu akasara. Saka ndotombofunga. Wane makore mangani uri muZimbabwe? No. Ane 15 years. 15. Wakabva une 10? 9. Saka wane 24 years. Izvo zvizvi. Ndedze mashuwa here idzi Love More 24 years. Sure. All right. John ndakudzoka kwauri. Imi utoita kunga makatorohwa udhara imi. I'm sober sense. Nhasi uri sober sense? Tori sober sense. Sober sense zvinorevei kuti sober sense? Hapana chendambondabata in drug. Zvanhasi. Asi uchazobata zvako? Ya kunge mari yacho ndaiwana. Ndozvinoitofambisa funge zvimwe zvakawandisa. All right. Ndoda